Nakachongwe nemunhu mukuru. Ndibaba urutorere mukuru acharema baba. Ana baba Chris vari pamavheni apa pagogo 10 off ndopa vari kurira vari vachibatwa basa vane basa riri kuitwa apa muri kuona ibasa roseri vanhu vatobva vaenda chauraidzai pakazara pakazara navo basa richiitwa aruda usaidiwa pagurupu kushanda nakushata tinavo pano pamavheni apo pagogo 10 off tinavo tatsikwa mucharatidzwa vanhu vakazara akachongwa achiita basa vachiti basa ngariende mberi basa muvanhu riendeke aropafadzwa ruponeso kuvanhu tinorubhinga toko chauya panapa ndokwazi kuperera kuperera pano